Changara, ndiri mwana obama ruvapo ndobva kwabveke ndichera nzou ndakaenda kuchigandanga 1974 asi chandoda kuti muedze kubata vabereki mese muri pana pachinhu chimwe chete pane nhaurwa padiki diki patoda kuti tibatsirane nemi mimi muri kuchikaira muchijasatsa komurati ndokutenda nokuvepo kwako papi pano Nasi uno muri kuona chef chinyani avo. Mukomana wa.
haana kurwa hondo. Asi ari kufamba achinobata mapfupa yani. Yedi isusa nai. Chirangano chatikarangana mukati medondo hachizive. Anochiziva ndeuyo komureti akagara apo uyo. Wandikamwana yemutundo weti yani uyo. Ndobata pana nachitsidzirano nomuruma akagara paya uyo. Ndakati iwewe pada ndiwo uchararama. Unozoya wonditora papi? Iyo wakataiwa changara. Kana ndiuri ndiwe wazorarama uchazoya wonditora futi papi? Asi nhasi pari kuti tikupesana ipopa yatsukuwira. Maka nechikonzera tine nhaurwa yatikasidzirana varume navo varume ivova. Havasati vaizadzisa ava. Ndiyangwani kakatumwira mwira ndatina kumwai. Ini ndinodhakwa ndinoridza ngoma zvibhakira ndokubasa. Ndinozvigona. Ndimuzinzwa. Asi chirangano chandikarangana neuyu murume akagarapo achisi kufambidzana zvakanaka. Nhasi mazwi yangu ari kutaura kuti imimi varume kana zvichinge zvanetsa tochienda kuna mbuya nehanda tochiona kuti ndinomira manake here. Ari mire manake varume. Ndine nhaurwa nemi. Matikanganwa iyi. Ndimo watikarangana nemi tikati varume muzouya motitora. Makundwa nemwana. Tiri kufambidzana here varume. Tiri kufambidzana komureti. Komureti chakadaro tiri kupesana. Makanditi kusaziva tiri kupesana mwana weropa. Nekuda kwokuti ava achinyani ava havazvizive zvatikarangana nhasi ava vakuzvinzwa zvichiburikidzirana neni ndichiti ndakarangana nemurume uyu ndakati iwe kana hondo yapera yaunditore pawandisiya nhasi asi nhasi ndinokuda kwokuti makudya utyo hwenyika pasisina zivo tiri kuitei nhai varume muri kuona mbiya vangu ava maikapfunda murwi wehondo watikashanda naye chigandanga chimwe chete. Asi haasi kurara siku nesikati achititeera kuziva kuti tine chisungo chatikaita sei? Chatikaita. Asi imimi nhasi kana makudya udyo hwenyika ino yeZimbabwe varume. Kana mati nhasi tonoisa bute muchikomo ichi. Ndiye mamvura adonha kawo. Kana mati bhejerana icho bhejerana nemi. Iwewe mupenyu nemi mufi. Ndochiona kuti mhepo newe mupenyu dhana nokundwa. Ndine daka nemi varume muri kundirwadza. Kuita kwamuri kuita. Ndakaenda kuhondo 1974. Munin'ina wangu agere kuti pamutumbi uno Jeremiah akaenda 1972. Vana vaviri tese. Ataidawo kuzvara vana. Nhasi ataidawo tsarara yamuri kutambira. Varume ndine nharo nemi. Vana ava vanoziva. Vanoziva zvichiburikidzirana nemi. Nokuti ndimuri kuzva mazwi atikarangana. Ndopa nechitsvuku nemi. Makaita zvokutamba munopera rumwe rumwe. Ndiri kukutaurirai. Ndatopedza nemi.